Yasvika nguva iya yandinofarira nguva yekuti zvinhu zvinenge zvakuitika muZimbabwe ka chakungodiwa izvozvo ndekuti munhu gara une data muZimbabwe ukangona zvangoda isu ukaona maovetereni vakudzokeserana mashoko every day izoti something fish is going on ubvozva kuti pane zvaakuda kutanga kuitika. So iko zvinezvi manje nyaya iri panapa ndeyekuti President Emerson Mnangagwa vari kunyatsotanga basa muzuva ranhasi ndopa vari kupinda muofisi mavo vachibva kuleave yanga vagara vari kuleave anozoti leave yacho leave yacho yanga ringopopotwa navanhu ruzhinji kuti unongonzi 2 minutes vambobudikira vadai vamboya varohwa chadonha vakaona chadonha chaizonzi vakaratidzwa mota yakanzi yakatengwa kuzhinji vakanzi ndindakainvhenda mota iyi vobva vauya votononzi vonzi varatidzwa chakati vazopuhwa chakati vazonzwai vazomboinoatenda chakati. All those things zvinenge zvichingoitika zvakasiyana siyana. Vamwe vaiti zoti anzi inyaya yekuti pamwe vanenge vachida kutombomhanyisa mapeace job kuti vaone overtime yakawanda zvinotaurwawo paZimbabwe hazviperi. But anyway, muri yeZimbabwe nyaya iri panapa ndiri kusangana netsamba panapa iri kubva nekuna Comrade Never Maswera say this letter iyi kai ine something zvairi kutotaura and patsamba iyoyi panoda kuti muiteka kuiteerera mbijana because pari kunzi wadiwa Emerson Mnangagwa. Ndanyora tsamba ino kuti ndikuzivisei kuti vakamboona navashayani chitangai kurongedza mabhegi baba nguva dzapera vamakauraya mwaka nemwaka ndivavo hatichadzoreke zvekare ndapedza ndini wenyu Comrade Never aimbova sahwira wako gore riya unondiziva zvatopera ndo mashoko ega abuda angotaurwa iyawa inozoti iko zvinezvi pari kupisa. The situation is very tense, a lot is happening in our country and tikada kutarisa kuti maovetereni ari kuti zvakati ana nhingi vari kuti zvakati vamwe vari kuti saka vari kuzodai so hazvisi kunzwanana nachiwenga zvinhu zviri kutaurwa zvakawandisa and zvokutoti tinotovhiringidzika tobhilivha zvipi zvichatanga nezvipi. That's why tichigara tangoya nadzo nyaya dzacho tobva tangodziti bvo imi mozochuza kuti iyi inenge ndo ichatanga kuitika kana kuti iyi inenge iri kumeka sense. Saka panapa ndo nyaya iri panapa madzadiwa handisi kuziva kuti imi makaitarisawo nyaya yacho iyoyi muri kuionawo ini ndangoti ndingopfuura nepo ndichikuzivisai so that mobva mandizondiudzawo maonero nemafungiro enyu pamusoro penyaya iri kutaurwa nezvayo iyoyi. Homana Zimbabwe inorwadza kuti zvekutamba Zimbabwe inorwadza kuti zvekutamba vanhu vari kuuraya nyika ndevanhu vanoshandisa slogan yekuti zvangu zvaita. Wanza munhu wese anongoti zvangu zvaita munhu yeye ari kuuraya nyika. Chiwenga naye ndi zvangu zvaita, Mnangagwa ndi zvangu zvaita, haana kana basa nekuti nyika iri kufamba sei. Chake ndechekuti purazi rake riri kuita zvinhu zvake zviri kuita zvokuti nyika inoitwa sei haana basa nazvo. Zvokuti vanhu vari kutorerwa magrosari chitorerwa mota kuBedbridge vamwe chizotorerwa mota vatova masvingo kana muchiredzi kana muHarare kuita mazimu racho anowanikwa kuti wobva kuBedbridge wodhiza wasvika kuHarare wotorerwa mota yako haana kana basa nazvo. Izvo ndakanzwa kuti kuna kuwadzana kuvanhu vari kunzi vari kubhadhariswa mutero yemajurahors kubhadhariswa mutero yemajurahor chii chinonzi jurahor apa government yacho haina zvainobatsira. Masuriji haagadzirwi, marodhi acho haagadzirwi, motokari dziri kuwedzerwa mutero, matolgate $50 zvese zvavana kana basa nazvo. Chavanongofunga ndechekungoti munhu tingamurwadzisa sei, munhu tingamufikisa sei. Havafungi kuti nyika tingaivaka sei, tingaita sei kuti vanhu vedu vawanewo mari, tingaita sei kuti nyika yedu ibudirira. Chavanongofunga ndechekuti munhu tingamufikisa sei, munhu tingamurwadzisa sei, just that. Apa warwadziwa wobuda munyika kundotsvaga mari, kana watsvaga mari wouya negrosari wonzi nemhaka iko grosari yacho usingatengi muZimbabwe. Ndotenga muZimbabwe kana mari yacho ndakaiwana muZimbabwe. Pandakawana mari ko ndokwandotenga grosari, ndokwandawana mari ndindi kune grosari rakachipa. Muda kunditengesera grosari rokuZimbabwe ramunohodhawo kuSouth Africa naro muchitengesera netimes 2 price ndichiziva kuti ndokuna kutenga 50 rand muda kuzonditengesera ne120 rand. Zvinoita here izvo? Ndopaunongoona kuti Zimbabwe manaka Zimbabwe iri kutongwa nasatani chaichaichai. Iyezvezvi vanhu vese vari kutya, vanhu vashanda vanhu vezanupf vacho vanotya, mapurisa anotya, hapana anomboti bufu, vanhu vese Satan is in control of Zimbabwe. And Zimbabwe haimbozofi yakanaka
Zimbabwe kanganwai zvekutoti nyika ndo nyika yemapenzi imbwa dzokupedzisira mapenzi okupedzisira chaizvo. Saka ndamboona nyika ine vanhu vakapusa zvakadaro, kupusa. Haya, Zimbabwe ndo nyika yemapenzi manje. Izvi kana ukatarisa munomu president anogona kungoti by the sake of my country I can step down. KuZimbabwe kune president angati ndoda kustepa down by the sake of Zimbabwe. No. Andofirapo pachigaro. Mnangagwa anotoronga zvokutofirapo chapo. And hapana munhu anombozomubvisa futi. Bhoza angoda kutaura izvi nemaovhetsi akataura anenge akatopuhwa mari ototi zvangu zvaita otonyarara. Slogan icho chokuti zvangu zvaita ngomanaka wangonzwa munhu anoti zvangu zvaita ndiri padhuze naye ndeivambama nekuti zvako zvaita pitseka auti nyika yangu yaita. Toda munhu anoti nyika yaita kwete kuti zvangu zvaita. Mamwe maonero angu handinetwo zvangu ndeyekuda izvi. Nhau yedu yemuno muZimbabwe ikaka nepfungwa yangu yaye ndeyekutizvo tichinoishandira iri under the globe, nokuti pano pasi pezuva hatina kana one peaceful leader angamira apo achitaura kuti is a peaceful leader. Ndine proof nazo humbo hakakwana chaizvo kuti you are not a peaceful leader. Ndo saka tinoda kuenda kuUnited Nations kuti tinogadzisa nhau iyoyi yokuti tive nerunyararo pano pasi pezuva, peace. Nokuti hatina mutungamiriri kana one angamira apa achiti is a peaceful leader. Mwaona, saka tizoda kugadziriswa izvozvo kubva kuUnited Nations. Zvekuita zvacho tinazvo. Hapana havambondikonesa kuvataura kuti you are not peaceful leaders. Vese imhondi chaidzo ndinozvimirira ndega. I don't even need a lawyer tichitaura kumusoro kuvaprova kuti you are not peaceful leaders. Ndo zviripo zvacho. Maona manje hatinetswe nezvimwe zvinhu zvokuti because vese maleaders aya there is no training. Vane training here vanhu ava kana mhuka chaidzo dzichitrenerwa munhu kudzichengeta, wozoti munhu anochengetana nevanhu vanofunga kupfuura iye, vagofunda kupfuura iye, vagotrenwa pamabasa avo, wongotungamirwa nemunhu angoisirwa x, so x akublesswa as a qualification for one to lead a nation. Ndipo pane ngozi ipapapo. These people must be given humanitarian guidelines. Havana chavanomboziva, saka muchiona vachingofunga zvehondo chete. Hapana dzimwe pfungwa apa. Vanongofunga zvekuita hondo chete. Mazviona kuno udzvinyiriri ndo zvavanongoita madictators vanhu vese ava. Saka dai taiwaniswa mukana wekuenda kuUN uko tinozvigadzirisa izvi. Unogadziriswa zvakakwana mufunge, asi kana ndo unoshaika chete. Vacho vanenge vachifanira kuti vatibvumire vese vanotoona kuti zvikaendawo kuzvitabva zvapera basa hazvichashanda. Munoziona manje tinozvigadzira izvi kusenseniso.